Vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello, can you please hide my identity and post for me? Mukoma, ndaitavo misunderstanding mumba mangu nemudzimai wangu. Mudzimai wangu uyu ndewe muno, iye muSouth African. Dambudziko riripo nderekuti rakatanga since mudzimai wangu uyu paakawana basa, saka pega pega paanongogumbuka anobva atanga kuburitsa mashoko anenge achindidzimba mumwoyo kuti waisaziva kuti uri kuendepi shuwa muZimbabwean uyu. Saka kana akaburitsa mashoko iwawo zvinobva zvandirwadza. Now it have been 3 weeks mumba no bonde hamutomborina zvachose, ari kuramba kundipa bonde. Mudzimai wangu akatanga kundinyima bonde mushure mekunge ndaudza munin'ina wake uyo wandainge ndakasvakira basa kuti sezvo mava kushanda uye muine boyfriend yenyu, ko madiwo amainini kuchitengavo magetsi, kana kuti mukaona kuti zvepano zvava kukuremerai mutsvakavo imba yenyu. Saka kubva ipapo madhamu vakangogumbuka until today mumba no more bonde. Please advise me kuti ndoitawo sei pakadai. Vedare ndo message yakatumidzirwa namukoma vedu. Please let us try to advise him in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, makadi zvenyu mukomanashi, ndinodawo help. Inini ndakaita mukomana wangu. Ndakati ndadanana nemukomana uyu. Mukomana uyu akabva anditiza kudaro akabva aenda akanogara noumwe musikana. Inini ndikabva ndatanga kumufambira mukomana uyu. Ndakamufambira kune vaya vanoita zvelove back. Ende ndakati ndafamba kudaro, shuwa munhu wangu akabva adzoka. But mukomana wangu akati adzoka kwandiri, tainge takagara kudaro, but tainge tisina kugara tose semurume nemudzimai, taingoita zvekungoonana semukomana nemusikana. Now manje ndazowana umwe mukomana uyu ari kuti ari kuda kuenda kunondiroora. Manje apa handichazive kuti ndoita zvekuita sei, because uyu wangu uyu mukomana wandakaita zvekunoitira love back, munhu uyu haacharambiki. Kana ndikazama kuti ndinge ndichirambana naye, iye ari kuti kungorambana kwedu chete, iye anonditsvaka obva andiuraya, iye obva azviuraya same time. Chaita kuti inini ndinge ndichida kusiya mukomana uyu munhu wekuti ndaona kuti haana kana pfungwa dzekuroora or any plans neni, haasi kundiratidza kuti anoda future neni. Chake chete chaari kungoda pandiri ndezvekuti tinge tichingorarana chete, zvobva zvangoperera mukurarana imomo. Inini now ndava stage yekuti ndava kuda kuchiwanikwa manje. Please hide me, handichazive kuti ndoita zvekuita sei. Vedare ndo message yandabva mukutumidzirwa navanzvadzi vedu. Hanzi, ndakaita love back kumunhu wandiri kuona kuti haana kana future neni. Please let us speak with her mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, makadii zvenyu mukomanashi, please chitupa changu vigaiwo. Inini ndateerera nyaya yemusikana uya ari kuti iye ari kudanana nabamunini vake. Inini ndiri kuda kungomuudza kuti in short zvinhu zvavari kuita izvi, one wavo anokwanisa kugumisidzira azofa, like zvakaitika pakati pangu naamainini vangu. Kunyangwe nanhasi handitombozive kuti ivo amainini vangu vari kupi, but vari muno muSouth Africa. Ndinongonzwa kuti nanasekuru, hanzvadzi dzaamai vangu dziri muno muSouth Africa, but vose vakabva vangotaura kuti vainge vava kusada kumbondiona kana kuti ndinge ndichizoshanya kumusha kwavo ikoko kwandakakurira. Zvakaitika mukoma, inini ndakangonzwa kuti amai vangu vakashayika inini ndichiri mudiki, vainge vabva mukurambana nababa. Kuna baba vangu handitombovazivi kuti ndiwane wacho wandinokwanisa kubvunza kuti inini ndinobva kupi, dzinza rangu riri kupi, handina wandinokwanisa kubvunza. Saka amai vangu vakati vashayika, ndokubva ndazotorwa naamainini vangu. Amainini vangu ndo vakandichengeta like vainge vari amai vangu. Ivo amainini vangu vane baby face, because now I think kuti vane 39 to 41 years,
but kana kuri kunzi ndikamiswa pasaidi navo, vanhu vanokwanisa kungofungidzira kuti inini navo tiri mukoma nemunin'ina, but now I am 26 years old. Saka ndakati ndichikura, by the time yandainge ndava ne15 years, because ndaiva nebody hombe, ndainge ndatomerawo mazamu, ndokubva ndatangawo kuita zvemaboyfriends. Ndakazomitiswa nemukomana uyu ainge achidana nawo naamainini, but ndainge ndisingatozivi kuti iyewo on the other side ainge achitodanana naamai vangu, but I suspect kuti mukomana uyu ainge achizviziva kuti ari kuchinjanisa amai nemwana. Pandakaona kuti ndainge ndabatira pamuviri, ndakabva ndabva kumba kwainge kuchiloja amainini, ndokubva ndatizira kumukomana wangu. I didn't even tell amainini nekuti ndaitya, because amainini vaiva munhu airova. Sometimes vaiti kana vakatanga kukurova vaita kunge vanenge vachida kutokuuraya. So when I found out kuti I was pregnant, ndakabva ndangoudza shamwari yangu, ndiye akabva andiperekedza, ndikabva ndaenda kumba kwemukomana wangu. Mukomana uyu ainge achigara mu2-roomed house. The other room aishandisa as a kitchen, then the other room aishandisa as a bedroom. Saka pandakatizira kumukomana wangu uyu, it was on a Friday night. Then the following morning ivo amainini ndo pavakazouya, but chakandinetsa ndakati ndiri ikoko, throughout the night phone yemukomana wangu yaingorira, but ainge akaiisa pasi pepilo. Iye aiva munhu ainge akatondiudza kuti aisada kubatirwa phone yake nemusikana wake, saka ndainge ndakangozviaccepta kuti his phone is his own privacy, but it disturbed me throughout the night kuti ko ari kuramba achingomufonera ndiani. Izvo vainge vari amainini vangu vainge vachifonera boyfriend yangu, because she was worried vasingazivi kuti ko mwana aenda kupi. Saka vaida kuti iye ange achiuya kwavari so that they can go around vachinditsvaka, because he had a car at that time. Zvinhu izvi it bothered me throughout the night, ndichingoona foni yake ichingoringa. But I felt so powerless to argue with him. Ndakangozviudza kuti mukomana agara anenge aine mamwe magirlfriends ake, but sezvo inini ndirini ndatanga kumutizira, we will sort out the issues as time goes on. But ndakati ava mangwana acho makuseni ndainge nditori busy zvangu ndichiita maduties angu semunhukadzi. Ndainge ndatopedza kutsvaira pachivanze ndokubva ndadzoka mumba. I was busy ndichitosarudza hembe dzake, because paiva nehembe dzainge dzakawanda, and also ndaida kuwacha mablankets. Saka ndainge ndiri mubedroom, iye ainge ari mukitchen achiona TV. Ndakabva ndangonzwa kuti ainge achitaura nemunhu, and the way yacho yainge achitaura nayo ainge asingade kuti inini ndinge ndichizvinzwa kuti outside pane munhu waainge achiitisana naye nharo. Vanhu ava vakazopedzisira vapinda mukitchen vachirakidza kuti vainge vachirwa like kakundundurudzana, so ndokubva ndazobuda. Pandakabuda, then I found out kuti vainge vari amainini vangu. Amainini vangu vainge vakatobata boyfriend yangu kola, ukuwo iye ainge akavabatawo maoko as if they wanted to fight. Pandakaona vanhu ava vakadzipana, zvinhu zvakatondityisawo. At the same time inini ndainge ndakangomonera towel chete, because I wanted to wash also some of my clothes. Ivo amainini vangu pavakandiona ndakangozvirepa neonly a towel, vakangoti naiwe mwana iwe, ko uri kutsvakei pano hezvo, ko munodanana nai vanhu imi? Ndokubva vangotendeuka vakaenda. Vakati vabuda gate ndokubva vadzoka zvekare, vakati kwandiri, unoziva here kuti ndini ndakakurera kubva uchiri mudiki? Is this how you are going to repay me? Tarirawo nepain yawandipa. How do you think kuti ndichasurvive nepain yawandipa nhai mwanangu? Ndokubva vangobuda mumba muya vakabva vaenda. Kekutanga ndainge ndisina kunzwisisa kuti ko pain yainge ichitaurwa naamainini kuti ndainge ndava papain yavasingakwanise kuzohila pairi yainge iri pain yei. Ndakambotanga ndichifungidzira kuti maybe vaisada kuti ndiroorwe nemukomana uyu, but pandakazosara ndava kuconfronta my boyfriend kuti how come iwewe kuti unodzipana naamai vangu, ko mangwana muchazotarisana sei? Hanti iwewe kunyangwe vanga vakupopotera sei? You were supposed to give her respect knowing kuti she is my mother. Saka mangwana, what do you think kuti is going to happen? Ko vakazoramba kuti inini newe tinge tichizowanana, what do you think kuti inini ndichazoita? Iye ndo paakazotanga kutaura, ainge asingatozivewo kuti hapana kana yandainge ndambobata. Akabva ati kwandiri, ivo amainini vako, she has been forcing me in this relationship. Ndo vanotondipa mari yekuti ndinge ndichitenga magroceries. Whenever she get paid, vanobva vatondipa mari. Nguva yese iyi I've been trying to break up with her, but ivo ndivo vasingade kuti tinge tichirambana.
the age difference is too much. There is no way my family is going to accept kuti iwewe unge uri mukadzi wangu. Paakadaro ndakabva ndangopinda mubedroom ndokubva ndatanga kuchema. That is when I had realized kuti my boyfriend naamainini vangu vainge vari vanhu vainge vatogara vachitodanana. Kuti ndinge ndichimubvunza kuti ko makasangana kupi, chii chainge chichitora nzvimbo, iye akabva aramba kutaura, akabva ati zvacho zvandataura watozvinzwa. He was someone anga agara ari rude, asingade kubvunzwa kunyange akatadza. Sometimes aikwanisa kutokurova. Saka ndakati ndichingomupressurize ndichimubvunza kuti how come kuti iwewe unge uchidanana namainini vangu. Ndo paakabva atanga kundirova. Pandakaona kuti ndainge ndanyanyisa kurohwa, ndakabva ndatiza this boyfriend of mine, ndikabva ndaenda ndikatanga kunogara neimwe friend yangu uyu ainge achishandira vamwe vanhu vaiva neflea market mutown. So sometimes aimboswera ari kuflea market, then dzimwe nguva aizomboshanda as a maid. Saka ndakati ndava kugara nefriend yangu most of the times pacho paanenge achishanda ari kuflea market, ndaibva ndaenda ndonoswera naye ikoko. Ndo kwandakazowanawo basa, ndikabva ndazotanga kushanda as a maid. Ndakangoti ndashanda mwedzi wava kutoda kunopera, ndo pandakazongofonerwa nefriend yangu uyo wandainge ndava kugara naye achinditi ko wanzwa here zvaitwa namainini vako. Ndikati ko chiko chaitika kuna amainini. Iye akabva ati kwandiri, ndanzwa nemakuhwa kuti amainini vako hanzi vanwa mushonga wemakonzo, izvezvi hanzi vari kugomo. Ndakabva ndangokumbira mari kune vanhu avo vandainge ndichishandira yekombi, ndikabva ndamhanya ndikaenda kugomo. So pandakazosvika kugomo, it was almost visiting time. Ndichinopinda muward macho mainge muina amainini, ndakatoona kuti zveshuwa she was there varimo muward imomo. Pandakanopinda muward imomo mainge muina amainini vakabva vatanga kuchema, but havana kukwanisa kuzopa a clear picture yezvose zvainge zvaitika kumashure a month before, because vakangoramba vachingochema ende vachipresenta that side of the story yekuti inini ndini ndainge ndavatorera boyfriend yavo uyo ainge achida kuvaroora, ende ndikabva ndamitiswa nemunhu ainge achida kuvaroora. Ivo amainini vachitaura kudaro, I tried kuti ndinge ndichireasonana nanasekuru, but pane vamwe sekuru vakabva vandiaproacha vakabva vandirova mbama. Pandakaona kuti ndo zvainge zvavapo, ndakabva ndangobuda zvangu muchipatara muya, ndikabva ndadzokera kwacho kwandainge ndichishanda. Ndakati ndasvika ikoko ndakangoti ndati shandei, ndokubva ndazotaura nefriend yangu. Iye ainge atogarawo ataurirana nehama yake yainge iri kuno kuSouth Africa. Saka takabva tangoronga zvekuti taifanira kuzosimuka tichibva kuZimbabwe touya kuno kuSouth Africa tobva tatsvaka zvedu basa. Patakaenda kuSouth Africa hatina kana kumbogara tasangana neproblem, everything was okay. But takati tava kuSouth Africa, inini ndakabva ndaita bad luck because necondition yandainge ndiinayo ndaiti kana ndikangotanga kushanda ndobva ndatanga kurwara. Life was not easy mukomanashi. Shamwari yangu iye akabva aita lucky ndokubva akasika akawana basa. Saka pamba pacho patainge tigere taigara tiri 3 neimwe hama yeshamwari yangu ainge ari mukadzi, but iye ainditreata rough because zvaiitika ndezvekuti shamwari yangu nehama yake each and every morning vaimuka makuseni vobva vaenda kubasa, inini vaingondisiya ndakarara. Sometimes vaiti paya kana vadzoka kubva kubasa, shamwari yangu didn't have any problem because aiziva situation yangu yainge yakonzeresa kuti ndinge ndichiuya muno muSouth Africa. But hama yeshamwari yangu ndiye ainge asingakwanisi kuzvinzwisisa. Aiti kana akadzoka dzimwe nguva aikwanisa kutopopotera kuti saka zvinobatsirei kuti nemashandiro andinoita ndichibhadhara rent ndosvika mumba musina kana kumbogadzwa mvura yekugeza. Saka I was more like a maid mu1 room imomo. Ndini ndaivabikira makuseni, ndaimuka kuma4 ndobva ndatanga kutovagadzirira malunchbox avo ekuti vange vachizonodya kubasa. Life was very tough. As if life was not tough enough for me mukomanash, shamwari yangu uyo wandainge ndaenda kuSouth Africa, iye akabva angosarudza kuti kuwanikwa ndo zvainge zviri right. Takangoita 2 months tiri muSouth Africa ndokubva atowanikwa zvake. There was this other night, nguva dzake dzekuti ange achibva kubasa dzakati dzasvika, but munhu haana kana kumbodzoka. Later on in the evening ndo paakazofonera vatete vake achivaudza kuti iye ainge awana munhu wekuti ange achigara naye, akabva ati ndichauya naye kuma introductions vatete. Kubva musi iwowo shamwari yangu paakatizira, zvinhu zvangu zvakabva zvatowedzera kuoma because dzimwe nguva ndaingoudzwa mashoko aya ekuti ibva pano, but kuti ndinge ndichibva pamba pehama yeshamwari yangu
uyo wandainge ndaenda naye kuSouth Africa hapana kwandaikwanisa kuenda. Kuti ndinge ndichidzokera kuZimbabwe mari yacho ndainge ndisina. Zvekare sekuru vainge vakatonditumidzira message kuti kunyange ikoko kwawaenda, kunyange ukanzi wazowanikwa nemurume anenge aine mari yakawanda sei, kuno hatichadi kana kukuona because uri munhu asingazezi. Shuwa ungapinda mujira rimwe chete nemunhu anorarana naamai vako. Saka I knew kuti there was no way yekuti ndaikwanisa kuzodzokera kuZimbabwe sezvo ndainge ndingori nherera, hapana kwekuti ndaikwanisa kusvikira. Apa vatete veshamwari yangu munhu aindibata rafu pandakazoona kuti vainge vava kuuya nevanhurume vakasiyana siyana zviya zvekuti vaita kunge vainge vava kuda kunditengesa so that ndingobva pamba pavo. Ndakabva ndangoti it is better zvangu ndingochuza munhu wandinoda pane vamwe varume vainge vachingondinyenga mulocation imomo, because kubva zvandainge ndakangopindawo mulocation imomo pavakangoziva kuti maiva nevanhu vanyowani vainge vachangobvawo kuZimbabwe, pane varume vainge vakati vainge vachingondinyenga each and every day. Saka pavarume ivavo ndakabva ndazongosarudza ndikati zviri nani zvangu kuti ndinge ndichinogara nemunhu wandinenge ndazvisarudzira ndega than kuti ndinge ndichiita zvekusarudzirwa out of desperation. Ndakabva ndatorana neumwe murume uyo ainge agara achingondinetsa, aingoitawo zvekungoshanda ari mulocation imomo achiita zvekuvaka. Saka nguva zhinji aiswera neni, ndikabva ndabvuma kuti ndinge ndichienda kunogara naye. Saka ndakatora maweeks ndisati ndabvuma kuti ndinge ndichinogara nemurume uyu. The reason it was because pandakanwa maperiods iwawo ndakabva ndatanga kubleeda zvekuti ndega ndakabva ndatobhilivha kuti nhumbu yainge yatobva, but mukoma kana nhumbu isingade kubva zveshuwa nhumbu aitombobvi kunyange ukazama sei. Kana yakangonzi nhumbu iyoyo inofanira kuti inge ichizozvarwa, because ndakati ndatanga kubleeda, ndakableeda for 7 days, ndaibleeda heavy bleeding. Pese ipapo murume uyu ainge achingondinetsa kuti saka unoya rini. Ndakazongobvuma zviya zvekuti munhu ainge anyanyisa kundipa pressure, because ndakatanga ndichimbomuudza kuti tenga chakati kuti ndinge ndichizogara newe. Akazotosvika pakundiudza kuti kazi uri kuda kuti ndinge ndichizozadza imba yose nefurniture here usati wabvuma kugara neni. Ndo pandakazobvuma, but pose apa pandainge ndigere naye ndakambotanga ndichiramba kusangana naye pabonde, because I knew kuti bleeding yacho yandainge ndichiita yainge ichiri heavy bleeding. Ndaingomuudza kuti ameno kuti why ndaenda kumaperiods, but iye murume uyu ainge akangwara, because the day ratakazosangana pabonde akabva atondiudza kuti no, iwewe uri munhu ane pamuviri. Then ndikazomuudza chokwadi kuti already ndaiva nepamuviri, but handina kuzomuudza kuti ndainge ndichizama kubvisa pamuviri ipapo. Haana kana kuzombobvunza kuti nhumbu yacho ndainge ndaipiwa nani. Until today kunyange hama dzemurume wangu havasi shuwa kuti mwana uyu mwana wehama yavo here kana kuti chii, because iye he doesn't want to talk about it. Tava zvedu neumwe mwana wangu, mwana wandakauya naye plus uyu wedu uyu watakazoita last born ndo mwana wake, but wekutanga haasi mwana wake, but iye akangozviaccepta hake. At that time I think chakaita kuti ange achingozviaccepta because already ainge atoudzawo hama dzake dzainge dzichigara musame location kuti ainge atonditizisa, ende nezera rangu vakabva vangoti uyu munhu uyu ari right. Saka I think akabva angondinzwira tsitsi kuti kunyange zvangu ndaiva nepamuviri there was no way he was going to dump me, but hatina kukwanisa kuudza hama dzake chokwadi kuti pandakawanikwa ndaitovawo nenhumbu yangu. So mukoma pazvose izvi zvakaitika, murume wangu nanhasi handikwanise kuti ndinge ndichimuudza the full story yakazoitika kuti inini naye tinge tichisangana, because ndinotya kuti kupinda kwandakaita naye mumarriage ndisina kukwanisa kumubudira pachena kuti ndaiva nepamuviri. Hongu chakakonzeresa ndechekuti ndaitya kuti anokwanisa kuzondijaja kuti ko why wakazosarudza kuti unge uchidanana nemunhu uyo ainge achidanana naamainini vako. So at that time ndainge ndiri in a desperate situation, ndaingodawo someone wekuti anokwanisawo kuzondichengeta. Ndainge ndichingoti mangwana ndichazomuudza. So many years have gone by. Now iye ari kuti azviite kuti ndirambe ndakangogara newe. Tarisa uone kuti now we already have 2 kids, but handina kana hama yako kana 1 yandinoziva. Hongu wakandiudza kuti hama dzekusaidi rababa hakuna kana 1 hama zvayo yaunoziva. Ko hama dzaamai vako, handiti iwewe unoti wakarerwa kumusha kwana amai, unoreva here kuti wakabva wangoluza communication? Ko ngatingokwirai kamubhazi tingoenda tinoona vacho ivavo vakakuchengeta. What I am afraid ndechekuti
kana ndikatanga kuita communication nanasekuru, maybe vanongokwanisa kungobvuma for the sake of money, but handizive kuti ivo amainini revenge yavanokwanisa kuzondirongera inenge iri revenge yakaita sei, because truly speaking it has been so many years inini naamainini hatisati kana tambotaudzana, and handizive kuti zuva racho ratinosangana chii chichazotora nzvimbo, kuti ivo amainini vakazondiregerera here kana kuti vanongozviudza kuti inini ndini ndakavakanganisa kupinda mumarriage. Ndo nyaya yangu mukomanashi, ndangoti ndingobatsirawo sisi avo vari kuti vari kudanana nabamunini, murume wemunin'ina wavo. What she is doing is very wrong, because zvinhu izvi kana zvikazobuda pachena pakati pavo vari 3 hapashayike 1 wavo anokwanisa kupinda muguva kana Mwari vakasapindira sezvakaitika musituation mangu. It is not an easy thing kuziva kuti munhu akakuchengeta kubva uri mudiki obva asvika pakunwa mushonga wemakonzo. Kodai vakafa ke ivo amainini, chii chaizoitika kwandiri? Vedare, that was a voice note andatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakaoma nyaya yacho yakaoma. Hanzi ndakatombosvikawo pakuzama kuti ndinge ndichibvisa pamuviri. Zvimwe zvatinosangana nazvo mukurarama zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section.